Dumela bahulu, the nyame Tijan is here. Ndadzoka nenyaya dzakakosha zvekurevesa, nyaya dzemanga makamirira. Kana uchibva kusvika panapa uchiziva kuti iwewe wakavenga kana kuti unodedzera kuti pasi nezvigananda nezanu yacho futi. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti zanu PF yacho iboikane. Nyaya ndanayo panapa nyaya iri kuita kuti kundidangidza ende munoziva kuti inini zviri zvenyaya zvendingangosangana nenyaya ndiri 1 gig ndobva ndamhanya kurudunuka kuti mese mubva maziva zvinhu zvinenge zvirimo mumastreets esocial media. Ipapa tiri kuziva kuti nyaya batenderera iri kuita iko zvinezvi pane vanhu 2 vari kutozotrenda zvekurevesa. Ari pa number 1 akange ari Kuda Tagwirei, saka iko zvinhu zvaitaka kuovertakwa na Tino Machakaire, asi pakuovertakwa kwaaitwa iko zvinhu zvitadzoka navo vese vari musame WhatsApp group. Situation iri panapa andori ma 1 chaiwo, saka ndozvangoita kuti ndingoti inini sechimunhu chiini ngekini chi 1 gig ka aiwa regeza ndimhanye nenyaya yacho kuti ndiite ndikuonesei mugare maziva zvinhu zviri kuitika. Pane ukama huri kutaurwa panapa kunze une vaviri ivava Tino Machakaire pamwe chete na Kuda Tagwirei. Nyaya dzacho dziri kutenderera dzakawanda zviri kutaurwa panapa zvakatowandisa panapa. So according to this guy hanzi Guru 111 on X anenge anyora akazviti muchazvirega. It's very important for you people to know kuti nyaya dzacho dziri kubuda nekupi. Ndio munhu ari kubudisa kuti did you know that Kuda Tagwirei and Tino Machakaire married sisters, so they are brothers in law and in crime. Tino Machakaire thinks being asked to account how imported 100 cars without paying duty is defamation of character. Those cars were brought supposedly for state or ZANU PF. This is the issue. Ndo matauro ari kuitwa. Unozoti inini ndakangotarisa nyaya iyoyi kwamunzwa zvakanzi ningi na ningi vaka unozoti inini nga sometimes ndosaka ndichizombo ita question mark kuti these people if varishanga vatotonga pa ukama vese bozo kunozwa kuti ningi akarora ningi wa ningi anotamba ningi akazodai ningi muningi na wa ningi muzukuru wa ningi chi group chi team chechikwata vatanga vatoshanda zvinhu zvacho pa ukama. To be very honest, I'm very disappointed kana nyaya iyi iri pa hatisikura mazvirambidzwa munongorora kwese wamuruda uno ningi nandi, but zvingoti muchizanu macho muri kushandirwa sei kuti dzingangoita hama so atingati coincidence kuti mese mamangoita futi ma politicians. Imi pari kundishamisa papa ndatata kushamisika. I still remember kumashuroko Kuda Tagwirei that Machakaire boy, I mean achi try to defend the Tagwirei. It was on 11 October 2019 achiti Justice Mayor, in the words of the late former president Kuvundutsa vanhu, you want the masses to panic and think the state has been captured. Kuda Tagwirei is here with me in Harare and did not travel with the president. Ndo mashoko akabuda achiningana unoziva pane nyaya ingatira kunzi Tagwirei atotanga kufamba na president, so that's aiwa aneni panapa takatochikora tese takatokula down. And this is the picture yamuri kuona mese iyo yandanga ndamboisa apo ndichiti this picture inini handisikuziva kuti chinyadzotika. So these people vatoneka unigirikini because akakutokula down kacho akaka ndatotazva kadzikisa zvebody language yakaitwa ipapa patozotaura nezvayo because ine zvainotoreva futi iyo munhu murume vagara pasaidi vakata kudai. So it's something else tichazotaura nezvayo but not today. Ina hangu ndangoti ine zvainotoreva izvozvo ndozvo zvinenge zvichitongoreva kana ndazozviexplaina. Panotonetsa ukuzviona. So pane imwe futi unoziva kuti madhezi acho pane imwe yaikambobudiswa namahere pachinzi through Tin Mac Motors Machakaire won huge tenders to move farming equipment under the 3 billion Command Agriculture Scheme. An investigation was launched into Kuda Tagwirei's involvement in the scene. There are no records of how the 3 billion was disbursed. That was mahere achiningina panyaya yacho. Saka unoti vanhu ava vakabva vese iteam chikwata vanotamba vese vanozivana ende ndosaka tichiuya panapa tichipupuma zvedu kunge chisupa kuita kupupuma furo because there are certain issues dzekuti isusu tikadzinzwa nditi hatikwanise kuzoramba takanyarara, hatikwanise kuzoramba takakula down. Kana tichinge tadzinzwa tinobva tatanga kumhanya takuti aiwaka ko zvaita sei naye vakuru kana nyaya makudai so ko zvaita sei ko nhai vanhu venigirikini vana vevhu kana makusvika pakusasa
masasiro iwaya enenge chitika ndo the situation iri panapa iri kunzi relationship between the two ndeyekuti ma brother in laws pa brother in crime ma brother pakutonoroora vese vanzi vakatora kumwe chete kwakaenda mari yeroora yamachakaire kuri kunzi ndo kwakaenda futi yatagwirei ndo nyaya yetiri kutambira panapa asi anozati family dzimwe yacho dzinenge dzine lucky omara ukaona uri tezvara uchiroorerwa nezvigananda you are very lucky to be very honest but one thing chandisiri kunzwisisa unoona kuti nyaya iripo ndeyekuti Machakaire chaita kuti nyaya iyi izobuda ichitenderera ichiita noise on the street on social media whatever inyaya yekuti akabuda achidedzera kuti pasi nezvigananda achisapota president Emmerson Mnangagwa in fact atikati achisapota achidairira that's their way of doing what we call dzvene kuti iwo ukangoona kuti president ataura zvakatomoti ngatimusapote zvese chero president akarasika vanenge kuti ngatimusapote your excellence vision 2030 tinemi pane zvese zvamuchaita tichange tichikusapotai avakwanisa kana kumira kuti ayo izvi zvatikwanisa kusapota mudhara zvimwe zvese tinokufarirai but apa muri bega pamudhara they can't do that saka nyaya yange yanetsa ndeyekuti unongoziva kuti kubva kumashure vanhu vanga ringopopota zvigananda this zvigananda that saka pakabva pangonzi aiwa pasi nezvigananda navamunangagwa vachidairira nyaya yezvigananda yanga iri kunetsa mumastreets iyi tobva tangoona chikomana Machakaire ndo vachangorekana changohakira chitima chikangotiwo pasi nezvigananda vamunangagwa zvavatotaura izvo zvitori right vanenge vatoti pasi nezvigananda ndo pazvakanosumudzana namahere ipapo iko zvinhu zvasumudzana zvaiswa pane chimwewo chikamu I understand kuti pane mumwe uyawo yakamborohwa up to 18,000 USD yema-defamation charges anga arohwa ikamukwapaidza ndite yakarohwa nemahere tikangoti pari pamileage nozva zvafanira kuti kwarohwa munhu defamation woti kubva panhingirikini paHarare kubva muCape Town wogumira muMessina kana kuti umwe manje akabva azoitora kubva muCape Town distance yacho iko zvino zvipayarika yato kuDRC yaita kudarikira yacrossa Zimbabwe yanyanya alright kana kuti kubva muHarare umwe akaisira paNorton but umwe akabva anosira kobla wayo this is the situation ndo mamirira akaita zvindiko zvezvo I don't know kuti ari kutembei vamwe vari kutemba nhingirikini vamwe vari kutemba ugananda vamwe vari kuta sei because nyaya yanga yangoripo chete ndeyekungoti iwe usapretende kuita kunge usingazivani nazvigananda zvacho because isusu we all know zvigananda ndiani we all know the father of zviganandas in Zimbabwe even though we can't name vese kuti nhingi but nyaya idzi dzakubvira kudhara dzichingotaurwa saka vanhu ava vanzi vanoukama ningirira ndisika yozimbomira kupretenda ndo nyaya yahombe chete ngengunedzi nyaya yanoneza ndekunzi anzi atide vanhu vanopretenda this is the situation I think I'm done with you maZimbabweans panyaya ndatoonesa neminini unozoti handidzoke asi se 1 gig ndongoti bo mosara muchitonzwa nyaya mune matonakirwa ipapapa ndinge ndatopedza nemi saka kune vanhu vari muSouth Africa garai maziva izvi maZimbabweans kana usina work permit nestudy permit kuvhurirwa company zviya zvato easy waiziya ende kuregisterwa FNB business account kuti uite bank account zviri easy futi as long as une passport zvekunzi hauna permit dzanyaya dzekudhara ngatingodhila nemanhingirikini akati kuuya maskillful ari kurohwa mazuva ano nemakambani manyama ana Owen ndiye munhu anogona kuzviita anogona kuvhurira iwo zvekuti wakuswera uchikumbira mabhengi zvezve uchatizwa nemari nomwana chingoenda una Owen angokuvhurira rako simple as that andozvona Owen anokuitira ingoenda una Owen ukuregistera company kana uchida kuregisterwa company zvese it's a package inotonga yakawani iwe ungobhadhara kamari kadiki uchazonditenda time kana uchinge wabatsirwa for now chimbomanya nemukomana yemumbwana manonzwira kuti anokuitira imari but zvakachipa ndikwanisa kukudzai price because anotozotadza kurara makungobvunza kuti imari mboenda munogadzira